Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Right, baba na mai magadi. Ndiraita hapa na ndifungoti makasimba. Simba hamuna. Handitika. Ndoziva kuti panobuda nyaya paya. Panobuda zvakawanda wanda. Pane vanomira nemi, kuita vasingamire nemi, vamwe vachibvunza kuti vazviitire. Asi ndichandoziva ndechekuti munhu kana wakubuda pachena so watambudzika. Wasvika pekugumisirwa wakutofunga kuti iyi ndo solution inogona kundiburisa matambudziko ako. Handitika. Kubva pandakaburitsa yenyu zvamira sei? Taiudzwa nemba. Kubva patanga kubuda nyaya yakatanga zuro. Yakatozowedzera moto wakarawadzira. Besides kutanga zuro kwenyaya, chibva kuno takasvika tikaita setangowana peace of mind zvishoma. Asi mumba medu macho ine mudzimai. Mudzimai akatanga kutochinja futi kutopanduka. Zvikuita sekuti hatichatotsikirani. Ane kwaari kushandira kwaakaendeswa. Zvaatoita sekunge atova nomwe muriko kutsikidzana pachina. And izvozvo zvinhu zvakatonge zvatotaurwa kudhara namai kuti hausiri kuzombobvira wadi wagara naye mwaniye. Zvitori nani aite nzenza yesango. And kutova nzenza yesango hanzvadzi yacho chaiye ikatsinira kuti tiri kutokufambira kuti muniyo zvitori nani aende mumbawa. Saka nechibiro chakuitika mumba kubva tichitanga nofunga nemudzimai wangu handina kana musi wani wandoti ndakambonetsana naye nenyaya dzekusavimbana. Asi ipapapo patatanga kuchitoona kuti mudzimai wangu zvokuti ale munhu waari kufonerana naye kumubvunza kuti kuenda ari kutsanangura kuti inini munhu uyu ndiri kuona so ndiye munhu ari kundibvisa stress. Unobviswa stress nemunhu wechirume pamusoro pekuti hama dzako ndo dziri kuunza matambudziko mumba. Iwe wacho ndiri kuti kugara naye unotsvaka relief kubva kunze. Ini wacho ndiri kutsva mumba nematambudziko kumusha kwako uchindisiya mumba. Chirudzii? Sorry. Zvoti kuti ndichati pfungwa dzake tichari kufungirana hapana. Saka iyoyo ndofunga ndikatoti no bhozi simataura ndakamboita ndikati dzimai uyu kwauya munhu atoita seatorwa pfungwa dzake chereve kuti tiri mumba. Akada kungonyarara anongonyarara. Usiku akada kungoramba akati kwindi kana tikati zvezvokuti ibonde nderiya bonde rokuti unokakatika sekuti uchaita seucha hapachina bonde rataiswa riya. Ringori bonde uchero ukatoti ndine mukadzi mumba unoita sekubata dombo. Zvimwe izvozvo. Saka pazochibuda vhidhiyo zuro. Vhidhiyo riya rakabva rachionekwa nevamwe. Pakaitawo mafigures akaita seakasapota vamwedzano veimwe imba. Kuchizouya mai havana kumira. Vakaramba vachikanda matombo kusvika pokupedzisira. Zvokupedzisira vatosvika kuudza mwana kuti kana ukafa izvezvi handiuyi ikoko. Izvezvi kuti kwandiri kuita kunoku mira uone zvandoda kuti ndiite masikati anaye. Saka kubva kuseni ndifunga tine mwana musikana mwana wangu akangokarwa nyange tikaitaura kuno. Tikangogadza magara takaita aya kungoti chibayo vaatodonha pasi. Ndimwe ndakakufonera usiku paya. Adonha takatambura usiku ihwohwo kuzama kuuya kuchipatara kuparire nyaya tikakuzvipedzera tazowana rubatsiro kuya. Saka kuzodzoka kumba ndopaakatanga kumubvunza chii zana chandi kutomboziva ere. Mangwana takazomuka zvatopera. Asi iye kumubvunza chii chawangochiona akati ndandiri kuona hangaiwa dzine malodzi akaita sejira idzo 2 dzichiita sedzekubhururuka kuya kwandiri. Padza dzichibhururuka dzichiya kwandiri ndopandatsinzina ndichida kuti ndirwarare kuti handidzinzvenge. Ndopaatanga ndopaakadonha ipapo. Iyo yapfuura iyeyo. Uye ini wacho mumba nemudzimai. Ndofunga aita ndofunga zvokurumozi kana kana kuti zve1 hour chako achitukirirana namai pafoni. Kuudziridzana zvezvokusvika palevel awazwa kuzoti mai ndimakaparadza imba yangu. Varambisisa vachishauta svika pokupedzisira.
tazoti kuti kana zvatukuimbiswa namaika semunhu watakutoziva kuti asiri munhu kuti anokuimbisa mashoko achingonzi angoimbisa mashoko anongoperera kuti tangoimbisana kana kuti kutsama ukakusi kutsama because taakutonzwisa kuti kana wakati kuti ndodaita zvakati zvotoitika zviri izvozvo. Nyoka iri kutaurwawo yakataurwa nababa kuti ndiri kutumira nyoka mumba ndomukatatwa nenyoka iri kugara mumba vachiti aina kuseri ndatakatorara ndoti waende basa nyoka ichitofamba mumba nyoka dzatisapera inanzi ndanga kuiona ipapo ava ndovakaiona nyoka dzatisapera inowo futi ndikuda kubudawo awatenda kubasa ndasara ndandega pachimini yakaita sepachimini ndokutona nyoka tose mudzamusoro kuya kwandiri ndatiza paya ndatiza kuzodzoka tsvaka nyoka handina kuiona vana tichibuda panze kuti wapinde mumba wanogona kutoiona nyoka iri padhoo ebva yatodhisapiya futi haiwaniki. Saka takutonzwisa kuti mumba tine nyoka yatinayo yatokura nyoka iyoyo. Saka kuchiziva kuti chii chiri kuitika au takanzi ndine nyoka yatokutumira mupagare pamba ipapo hatichaziva. Saka magariro acho kubva ipapaya kusvika izvezvi usiku chako nditi ndinorara handirari ipapo nepakutira kwandikuita kuti handimborari pabusiku hope kungorota zvimwe chete izvozvo pamwe hakusiwo kuti ndinotorota kutoona munhu zvekuti ndakararaka ini handiwanzoita zvekurota ndotedza kuti kutoona kundakarara ndogona kutoita semunhu angoti angobatwa zvoita munhu ada kukodzera asi nzeve dzichinzwa totoona dhoo richitanga rokuvhurwa ravhurwa dhoo munhu unotona munhu achitopinda nedhoo riya aripinda nedhoo totonatsi kuti mumvuri kutoita ngokuya kwandiri wanditsimbirira asi wanditsimbirira ava ndopavanobvunduka kuti watiza. Saka wanditsimbirira ndobva ndikavhunduka inini tovhunduka ndinobata mvuri wobva wadisapira ndofunga izvozvo zverudzi irworwo hatova upenyu hwedu hwatorarama izvi. Saka tichitouya kuno kuita todarekedze handei ndoti chimiro chavapoka pabuda vhidhiyo iri tadenda hondo yatosimuka hatichaikwanisa tatosvika patipinde apo tatopinda padzimba dzekutanga tinange muno patepa apo baba ndopavona watezvana inini wachienda wakatiti hatichataudzane ukama hwatopera ndatochambisika miziko yababa yokupinda pafoni ndatombobloka ndikati kana ava ndopavazonditi musavabloka vanzwei kuti vari kudei ndipo ndabva ndatofuna ndatorikodha ko yavo tambuda kungoti regedzai nditozovafunira ndamuno kuti ndonzwa kuti vanoti kudii titese muno. Saka ndazongoti regedzai ndikurumidze ndasaita sendavadi ndavashora regedzai ndivadayire pandavadayira matukira vakatiita tichibva kuno nematauriro aita mai pafoni kuti ikoko hatiuyi kwematozviko kwatukirira matauriro avatai kutukirira vataura ipapo mamwe andonyadzira avatauraga matukira avatoita mamwe acho haatotauriki vatoti ikoko handifila kauya watezvara ipapa ndofunga apa watezvara apa hapana pavambotaura chakaita kana pawandifonera apo ndaona mafonera avaita ndafunda ndifunga kuti maybe ndekutukira sezvavakaita pavakambouya apa vamboadzikama vati hero mwana kuri sei ikoko mukumborongei izvozvi muri kuitei izvozvi ndikati baba kuitei nezvei handisi kunzwisisa ivi zvikanzanya ndokubvunza kuti izvezvi muri kuitei ndikati baba ndakundikana kuzwa kuti muda kuti nditi kudii. Saka pfungwa dzangu dzangomhanya kuti kana pane charipota kuti vanhu hapane kwavakuenda bcause kuuya kwatiita kuno hakunaziva kuti tauya kuno vari kumazvinge tiri kuno ati wai wabva wachindifonera tatova murodhi kuenda takosvika sei wabva wandibvunza nyaya yekuti muri kuitei ipapo muri kurongei. Saka pandazoti baba handiaziva kuti muda mukurongei nenyaya yepfuma ndabuda kuti baba munondibvunza nyaya yepfuma handi makanditorera mukadzi saka ndobhadhira mukadzi wamakanditorera here dzava pfungwa dzangu ndafunga ndikati handizoda ndikurumidza kuvavhundudza ndikarasa tsoro yangu regedza ndikati baba ndazvinzwa ndichakufonerai mandakata foni izvezvi tichiuya papaya ndofunga mukuona mamiriro akaita mudzimai weyu ndanga ndisina kana dambudziko muupenyu hwangu rekuti nditi ndogona kuti foni yavo ndinowana munhu anondifonera kana ndofunga ndamuona nyaya yekuti munhu uya wandaipotana nezvake kuti ndakapa trust yangu yese pamudzimai wangu ipapa kutara kwandiri kuitaka ari kunetsa kuteverwa nevarume kuita sekuti
musikana izvo tiri pano kutamba tikita kuno unofunga kuti izvezvika makozi kana igara mwana kupupura igoti makozi mangani kubva ari kupinda mufoni make vanhu vari kumutinokuda vanhu vachitoona tiri kutofamba tese izvo mona mamira tikitaka ndofunga ndaita maizvinzi ekutogumisa ndakuita se ndoda kuita hondo nevanhu nekuti ndotorwa mukadzi vandinaye utorwa mukadzi vandinaye titofamba tese murodi sezvatikita izvozvo zviko munhu andomisa mota apo toti nhengi munhu anomuziva ina achitiziva yakupinde mota tiende adaro mumwe wacho akazosvika kuzonditeera taenda kufamba kwatatirima kwakutokuda kuno ndamutuka takonana kwakuno haya genga kuya kuti andirowe kumunda kwe achindowira mukadzi kuti ndarambirei kuti mukadzi wangapinde mota sakuti kana ndichanzwisisa mararamiro acho sekuroka bozoti ndofunga ndakunzwa voice rangu kupera kudzikira kundikana ndine shungu dzisingaiti shungu ipapo ndinofunga hazvisi zvoka kutotadza kuti ndichiendera mberi kutauraka ndakuguma seko handishina mashoko ndikatimbunzwa kuna hanzvadzi ndimi mafonero namai vanhu vakafona amai hanzi chii ndataura navo mama ndikati mama kubva kudhara ndovafona ndindafona ndikati inini mama ndakudzokera kumba kwangu nomatsanamuraita ndimi mafonero amai ndindawafonera ndikati inini mama ndakufunga kudzokera kumba kwangu nekuti ndatambura handingamboti inini mumba mandachigara mumba makasununguka ndichinjoya chikafu chandinoda ndichiita mamuhumezi angu handina pandinomboti apa ndiri kuita zvekupinda ndichikwesherana nemunhu ndizvo here zvamunoda zvokuti inini ndinogara kuhanzodzi yangu nditi chiputu changu apa hembe dzakasviba nedzakachena dzedzakasangana ipapo ndiri kuti ini ndoda kuchinja kune hanzvadzi yangu muone rumu musina kana spesi ndizvo here zvamunoda kuti ndirarame ndichiita mari yacho neyekuti nditenge chikafu handina ndaitoziva kuti kana ndisina ava vanayo ndinotoziva kuti chikafu obviously chikafu chedu chakakwana chiri mumba saka ndo life here yamuri kuda kuti ndirarame nemi ndobva vati zvoni iwewo handitaka kutora nokuti murume wako aikushungurudza ndikati mama from the word go pakauya muchida kugadzirisa nyaya yemimi yatatanetsana nemurume muchakakutadzisai imimi kuti mugadzise nyaya munzwe kuti paita problem tepapi hamuna kuda unzwa kuti inini problem yandaita ndechi makangoti mwana wedu takumuda takutomutakura tiende naye ko makadi kugadzirisa kuti aiwa mwanangu ipa haidaro imugarisanai zvakanaka itai so havana kumboita izvozvo chavo kungoti tiri kuda mwana wedu tora zvinhu zvako ngatisheye zvinhu saka ivo vabva vanditi izvozvozvo zvatova zvako izvozvo kana iwe wafunga kuti iwe wakuda kudzokera murume wako dzokera but iye murume wako ndiye atova baba wako ndiye hame vako inini haichazivi mai vako ndachida kutoti titouya kuharare ikoko but haichatouyi ende inini chirega kutonifonera haichatodi kutouya kuharare ikoko ndobva ndakata havana kutaura kuti takakuonawo pavhidhiyo uchitsvaga kuti iye ndoda kubatsirwa ndati nini kana mama kana imi mati imi mamuchadi kuuya muchatozouya inu zvenharo noti inini ndega handizogoni kusimudza asi muchakuuya kuno ndomapedzera ndavaita apa zvakanaka chiitai zvamafunga ndikati zvakanaka inini ndakutongoita zvandafunga ndopandatoorwa nehana ndikati apa pasisina muchena pakutoda kutoti titoshinga noti ivo vacho nachavanzwisizwa varofunga patakamufona neimwe hanzvadzi yakareektawo nezuro yaitoti matogona noti nini kumushanda kabva konchitoti ngatifambei ndatambura ane problem futi haana bereko mukomana iyeye akatoti tibatsireiwo ndichatofonera ndatotumirawo vamwe bamunini vari kuuk vhidhiyo iroro ndichatoita kuti titobatsirana kana zvitoita mari yebhazi tichavapa mari yebhazi vachiuya kuno kugarare ndichavapa ndobva ndakapesera kutaura naye nezuva handisi seuru vana vadzoka zvakare ndazvinzwa matambudziko yatochanga nibeki
kumaro business services vanhu chinoitika vanhu havanzwisisi ende vanhu vanotry mushonga unogadzirwa nemunhu mushonga unoparadzwa nemunhu nawe vana ava andinoda kuti nditaure stereki ndinoda kuita action pose ndikataura stereki ndozonzi achapola vanongokurukura vabereki kana vachinzwa ichi hachide kuenderera mberi ichi nokuti ukatarisa chiso chemwana musikana uyu nemukomana uyu kuglasi kunoku yamhando nemhando kana chitaura mhando nemhando yokuti nhasi musikana oita chavakaita mistake havana kuziva pakutanga kuti vakamhanya stereka akati gatende kumasoro gatende kupi mwana akaberekeswa zviombe munhu anofanira kuita zvinhu zvinodiwa mumusha zvino isusu tiri kuti aiwa vabereki kana vakaona vhidhiyo ngavamire zvavari kuita mwana ndewawo hungu hatilambe asi tikasvika padando rakadai ukazoona mwana akubuda pamidhiya vanhu vacho vanolapa kunge inini indokumbirisa sitori kuti ngava ndinyare ukomaroba kundinyala chaiko chaiko pokuti inini so kwete omupfekedza fese yechigure omupfekedza because pamberi apa kuti vamubire pfungwa kana kuti vamutaura kuti adone ibuka kuti atadze zvose ari kuita zvinonyadzisa zviri kuitika izvi mwana akura stereki asi ndongokumbira kuti Allah subhanahu wa ta'ala nezvavatanga izvi zvokuti pachirungu atokodzeretena alhamdulillah ndosaka ndikuti mashoko yangu yari mumwoyo mangu nekuglasi kwangu ndakabatikana nyoka hungo tinoiziva asekuru vangu vaidzigadzirawo futi netambo dzikanda pamberi asi patava apa davamira kuti tione kuti titese tiwirirane ende tigarisane nokuti unotosimba mukomana nhasi handidi vakadzi vazhinji vanonzi manjuzu mukadzi wako uri naye so uri kumuona zvake asi mumwe munhu ari kumuona pamwe pacho kamutarisa so wakagara kumunhu asina basa naye anenge achembera asi kumunhu ari kumutarisa so haana inorova chiri kupa so anenge asisiri dare riri hombe kukura kwedare unokuziva kukura kwemishonga unokuziva ndo hondo hombe une hondo hombe stake aichada iwewe chete iye anogona kusimba but pamwe pacho anogona kuzokundikana kusimba nokuti ndikatarisa iye ngashandise mushonga ozi unogona kuzorwadziwa achikufona kuti ndarepewa zvese zvikuwanika kusairirwa mweya wekuti asemese nyika yese mbiri ishati zvakuda kuti musimbe asi Allah subhanahu wa ta'ala iwe usikana ubvise mwoyo wako ukuthi kontoenda ndekupi ndakuita zvese zvese vanhu vanozosungirira mwana uzomwira mushonga mwoyo usakubati imbopa nguva achapola fambi bozi mwoyo wari kufunga iwoyo wekuti time wekuti ukapiwa kanguva kadikidiki uri kufunga kuti ini zvina ndizviurayi ukunzwa murume mese ipapa panari right mese muri tu ipapa mumwe nemumwe ari kufunga mafiri ake but nyaya chidikidiki asi chimbomirai chokwadi sekuru unenge waona kuti
chiri kumboitika uchii mulife mavo chekuti wai zvinhu zvichingonyadzisirika zvichingoita zvinhu zvinonyadzisirika muupenyu hwangu asiri izvozvo ndinenge chimboshuvira kuti dai zvezvo zvaitika mulife mangu hazvizi neichitoda kutoti nditogarawo mumba ndichitoitawo zvakanaka inhau yekuti handina motikari yaita breakdown iyo kairi kugara mumba ndaida kuti ndisvikire ndifambirewo motikari yangu dai kuri kuti mwari vatendera mangwana mumba imo mukufamba nyoka imo ndaida kumusika haisi nyoka anzwisisa haisi nyoka hamuna nyoka munhu asi muri kutumirwa tovanhu 2 ndosaka ndakakuudza kuti nguva dzenyu handiti chakugadzirai mushonga kuti munofanira kuti upinde mumba menyu udzivirire imba mwari vari kunditaurira ende mufungaidzi musikana hakusi kudiwa hausati wakudiwa nevanhu da kukuudza chokwadi chakazara unganyeperewe kana munhu ungatore time zvozotora murume kuti ungatore time yekuti munhu achitaipa kuti I love you chichichichichi hausati wakudiwa unozononzi kusenzesero ukuita chirwere ukuita chirwere manje manje so kuti unyadzise uchingorara nemunhu ukuenda kuhospital akurwara ari kuita kudzamara uchabatwa madhisease mamwe asingazwisisiki ndakuyambira ikapa hapana pamunonzvenga apa hapana pamunofamba apa pandisiri kuona ndikuona pesi ende hausi kudiwa pari kutsvaga kuti unoziva kuti vana vatu ava ndabereki ndozvinzwisisa but une dzimo remumhuri menyu imomo mumhuri imomo kuda kuvhirikidzwa asi auzvakuda kuti usimbe asi hausimbe wega unosimba chakolariki vanhu usimbe waita biki vose vanhu vari kurwisana navo ava havachagwisa iwewe kuti unoziva vakurwisa iwe saka regai ngadziriwe motikari yangu ndiite hondo dzavo ndodziita hondo dzekusvika ndosaka inini munotaurira kuti kana kakubvunza tachapona kuti anzi dai mati mambomira izvozvo tikuita izvo ngatiwirirane kana vakada kutangana neni ngatiwirirane nokuti anogona kunotora kumasvingo inogona kuenda kumalava kana manje so nogona kufura ndege kuenda kumalava kunotora but andingatore malawi mushonga nomuno wangu malawa uine ndege unouyeto zvimai manje kunyora tsamba so kuda chembilanje mushonga kumalawi kuzimbabwe ngauyi unosvika manje so asi vakuti tingazi nasekulora ini ndataurisa tingavamiri ndogara ndakayambira vanhu kuti izvi mira izvi nokuti mitombo yandinayo muno maisiviki vasandikumbire kuti ndiuye ndiende pamba pavo paitika chii apa vakatanga zvavari kuita izvi vanofumuka nyika ino kufumuka chaiko chaiko munhu anofumuka mwana ndewako uchimubereka achiyamwa nkaka but kana ane musha wake achisiri wako inini pandiri panapa ndiri mwana wachapola but handisiri musha machapola akaenda kabuda mumusha machapola saka iwe hausati wakudiwa nevanhu vese ari kuya vasi varume uri kushandiswa nepo wanditsisa mukomana wanditsisa mwoyo wako kungoti une ushinge mbichana because unogona kumuponda nemafoni emaboyfriends achifona kokakutonenge kansikana vamwe kana maprofita kana dzimwe nyanga dzogona kurasika because dhimoni ramubata manje so ndiro kuti afana kutongoita zvese zvese anditi ipapa so kuti kumupa izvo zviso nedhimoni ragadzikiwa racho anogona vanasi kune murume mongonono ipapa kubva pane wenda no saka metsira chikunekurepiwa nekurepiwa zvifumu kokufumura kokunyadzisa asikana chirwere chacho chakuda chapona ichi ndapindira ichi
wandisisa Nazo sekuru. ndapindira anytime musiye foni kuna mofu ndiratidze chimiro chako vanhu akandikumbira andikumbire basa kuti sekuti chitire uku ndokunonzi kundikumbira dzikamisana zenyu chete muchaona zvakakuita Notenda. ivo vakakubvunzai munotata nachapulanza aiwa ngatimire ngatiwirirani ngatiyanani munokurukurirani ngamire izvozvo ndimanobanda Sekuru ndachikumbira kuti hazviite kuti tivafonere tiri pano. Mumbotiudzawo kuti titaura navo tichiti chii kuti uyai kuno. tivafonere kuti vatisi vauye aiwa ndakudza kuti ndatanga basa rangu Notenda se. hatisi kuvakumbira ndati ndatanga chi Basa. chimbomirai kambichana tataura zvatataura ivo vega nguva ino network yavo iri kubata Zimbabwe inoshaya network asi ivo vanayo Saka sekuru hatisi kuziva kuti kumadzibaba angu kuti vangava munhu wane here kana kuti vanhu vakatowanda vekuti umwe neumwe anogona atovawo nezvake. madzibaba Kumadzibaba vakatiberekawo mwana mwana nabamimi. ndandatini usabati zvakawanda Notenda. zvikakozi mutungamiriri muridzi wemwana Notenda. Tisingazivo wanzvadzi yatine ichiti kwewo machira matema unomadii. Iye achikudza kuti inini ndozvandinobhilivhawo. Hatizi kuti machira aya angava ari echii. Nokuti iye naiwe ndakukubvunza ko vanhu akatora karanda akagadzika pauri akatora bosi iwe haufaniri kuroorwa ndoone kurwa nemhuri yese wakazogara sei pamurume nokuti unotoona ati saka vanhu anoda kuti udzokere kumusha ugare kana uchishanda uko kana kuuk kana kulondon kana nemurungu yenyewo kuti utore mari chete ndazikuda mai vako ene ndozvavanogara vachitaura. Hapana pandakambogara navo pasi vachinditi gara mumba hazviti. iwe munhu webhizinesi kai ungakasikira bhizinesi Pese pandogara navo pasi kana pese pataenda unoshandirwa tichienda kumasuku. Vanongokudza kuti imba yako yaiti. Iwe itati imba yako yaiti. Chete vatopedza. Hapana pandofamba navo vachiti aiwa mwanangu imba inoda kudai ngatiite so. Hapana kudestroy chete. Handina pandakambovakiwa chinzi ndotoona vamwe vana mai vachimira vachiti mwanangu ane problem yakadai regai timbofamba tidai. Asi kana vakuzvitaura kuti inini ndakakuzvara inini ndakadhadhwa dumbu ndichizvara iwewe kuti iwewo uzonditukirira zvakadai katundudze mashoko akadai but asirizvo tichida kuonesana kuti mama tasemone ndine dambudziko but mimi wachonika ndoti imba yacho ndeiwana asi muri kuti mumba imo maugara. Hapana vanhu vakambofamba namai vachindoadvisa zvakanaka ufanao yemarriage hazviti. Vamwe vari kutoenda kuuk iwewe unofanira kuti uende kuuk. Vamwe vari kutoita zvavari kuita. Vamwe vari kutofamba nemota takatombofambawo nemota tikatoneta uchitoona kuti life yakatonaka kai but izvozvo havazvitarisi. Chavari kungoda icho kuti iwewe gara wega. zvinhu zvacho zvinobva zvafamba ukagara wega uchirota varume usiku zvobva zvafamba nokuti pepe zvakaoma. Inini hangu chandirongochemerawo ndechekuti tiwirirane mumba medu nemurume wako ndochandirongochemera chete matowirirana izvozvo ndati apa mange mawirirana ndakuchikuitirai basa racho rese noti ndaziva uri kuti nguva imwe wakagara upfekewa nechimbuya nguva imwe wakagara upfekwa nechikono kuchinja chinja so nyoka yamuri kuona hakuna kuti nyoka kuti hamudzi pamwe maspirits yavagara yavakagadzira ende kana vakubhejera vanobheja shuwa. Apa hatichanzwisisi kuti ivo mai vacho vane zvavanazvo here kana kuti vagarwawo nerimawo remumusha imomo. Kuda kuziva zvese izvozvo imbomira kwese kumashure kutaura nevasayansi. Alright. Chimira ndiite basa rangu chete. Ukada kubvunzisisa secret yevanhu
wallahi munofa. Ichokwadi. Ndosaka ndikusunga lilimi langu kuti chimbomira ende iwo ndavakumbira kuti ngaachimbomira. Vakaona video iyi ndovata kuti achakula akati zimbomira ali pavana. Ifambe ndi. Unotemana mumba. Wazana. Tuwakundi uwira takabva kwachako. Aiwa. Bomira. Ndo yakakune. Ya ini sekuru mukadzi zvinhu zvandikunzwisisa. Moyo wangu uri kurwadza. Asi nenyaya yekunzwisisa matambudziko ainawo nekutsinhira kwamuri kundiita nekundionesawo kwamboita ndinomugamuchira ndomuregerera endi ndichafamba naye dzamara tapedza matambudziko atinawo. Akupera kana mazuva. Akupera kana mazuva. Tinotenda sekuru. Saka kana mapiwa mushonga yevantu sikutaura kuti sekuru munoshandisa. Because kutangira panapa kutotombogeza mufunga idzo zvakasiyana. Handiti. Because sekuru anozingavaita pavo imi moenda kumba muno relax. Zvozoita kana sekuru vasiri kuita sei? Vasiri kuita basa. Lembura vana vadiki ndivo vaya rizoti mwana abikirwa porridge here mwana aita sei. Ndese kutaura vaita sekuru kuti hondo yacho yato yakuda kuti imimi pachazve Tisime. Mutoshima. Ndipo kutoti vandopuwa mushonga utoti hausi mushoma. Andiwa zvona. Sekuru muri kuti 3 days hausi mushoma here unenge waita sei? Wauchishandisa mushonga sezvinoita sei? Zvataurwa nasekuru. Ende mukaita dambudziko. Chimwe chikumbiro changu ramunotoona kuti apa kapa. Ndizvataura nasekuru kuti nhamba dzavo garai minadzo. Handiti. Musafonera zvidisa naRobert hatina simba ratinenge tinayo. Kana advice yanenge kupei pahondo yakadaizvo. Changu kungokuyambudzei kuti musvike kunani. Nasekuru. Saka chese chamatona kuti dambudziko raminare iri spiritual. Kana mumwe atadza kuuya uhanenge amai. Kana akwanisa kuuya mese moya mese. Unoita sei? Mubatsiro. Zvitori nani ndosangana nemi after 2 months nditi kwasekuru takachitobva nezuro izvi. Toti asi zvinhu zvedu zvaita sei? Zvadai. Handiti. Mukuyambuka musache, mukuyambuka zvakanaka. Kana vakatondetsa kana akatenda straight. Chokwadi. Pano ndo pamunopedzerana nevanhu vari kukurwisa. Ima hamuna mushonga yamina. Hamuna zvamunoziva. Hamuna zvamunogona. Vanhu havati makwasiya mawakwani. Nasekuru. Sekuru vacho kuti imi itaiso. But chavo chiripo ndechekuti ivo havana kugara. Hane mazvo. Pamune muchitanga yenyu mushonga wachitanga. Muchitanga yangu. Muchitanga yenyu. Muchitanga yangu. Hadi vavafona kuti muri kurongei. Ende vatosvika show. Nokuti hanzva dzimwe vhidhiyo iroro rekutanga atova naro. Saka anogona atofona kuti pane vhidhiyo yandaona. Saka ndosaka vafona vachiti muri kuronga. Handiti mazvo. Aiwa. Saka ndinotenda tikusiya maoko asekuru. Sekuru muchine zvekuwedzera. Aiwa, alhamdulillah. Ini zvakawanda handina. Asi ndikungoti ngadimirire banza. Hondo takatotanga kare. Dare takatotanga kare. Kana vatoona video iyoyo alhamdulillah zvakanaka. Ngatifambei naro. Takutoenda futi naro pamberi kusvika paoneka mukuru. Ndonyadza ndinoramba dzidze kuti mudala uye mbuya vaye vakavaya. Ndikuvaudza kuti mira izvi. Handiti? Iwo akundipikisa. Mira izvi. Akundipikisa. Saka zvatanga izva manje amai kana baba wake. Wakuona fanga kutaura munhu waDelama. Ini handiti Delama. Wallahi kubva kuMalawi. Kutazokutamba muno. Ndikuya kumba iko. Kwamunogara kwako ndokuiona nyuka chiri mumba iyo. Yakauya sei? Ndimanyisane naye. Aya zvese kana kubuda asi aptitika kuti kubuda kanogona kubuda konyoka cho kana iri mumba mwati munongotakura. Tikuya pamba ipapo mubuda imimi musina zvinhu. Kana iri mumba vakaigadzira kare kagara mumba ichi kuchengeta. Imimi budai but isi tikuya tukuda inga imba iyoyo. Kwamunoenda kwacho kana mukatapa tabuda taenda apa. Tongoya mumba matukungoda munogara. Asi toda kumbokushandisira mushonga tinzwe kuti
kusanduka kuri kuita kujini ilolo la wakakupa kuti nderei rimbotaura kana vakashupa stereki jini racho likabuda toda kuwasendera futi kuti ndimere mukutaura apo Zim News Beat TV. Makati baba na mai. Tosimba makati ngoma. Ini ndiro ita bidemi. Aba mapakupi nasi. Tapaku baby college. Kuibiwa aba. Anditika. No. Sikutara wananchita kuti hainini kazhinji ukonaona nopachititi mukoma waitigare pasi titaurira dzinenge dziri nhamo nematambudziko handizoziva vasikandi ndinoitoka napo pati kuti amukoma chi uyai kuno kuti mbeti ngutikodya tichifara handitika no pakanaka ndazona baba vachiwandira vakati baba vakati mukoma regai ndimbosheya nemi dambudziko randiri kusangana naro mukati meupenyu wangu ine mudzimai wangu handitika baba rakamira sei dambudziko riri mukoma rokati mukaona ndau yakutsvagai kana mukaona tasvika panguva yekutsvaga sekuru kureva kuti tinenge takadzamirwa ndakasvika musi wekutanga ndakatozofonera sekuru pakati peusiku mushure munge dambudziko raakutaridza kuti raakundiremerawo sekuru vakatipa mukana unova ndiwo mumwe chete wazosvitsa kuti nhasi tizosvika kusangana nemi dambudziko rangu ini rakatanga kubva ndichitanga kusangana nemudzimai takaita mazuva ndingati makore atagara a13 iko zvino 13 years taroorana upenyu hwedu isu tiri vaviri handifungi kuti pane dambudziko randinogona kunongedza mumwe wangu kuti tine dambudziko kana kuti iyewo ane paanogona kundinongedzawo iye ndiye anogona zvikukura asi ini kwaari ndinogona kuva nechandogona kushaya kuchandoti chakashata nenyaya yekuti ndiri baba vakamboitawo imba kwavakabva mudzimaiwo munhu akamboraramawo upenyu hweimwewo imba kwaakabva asi matambudziko atakatanga kusangana nawo akatanga kuuya kubva kuvabereki vemudzimai mushure mekunge mazuva ekutanga ndaingofungwa kuti kuda inyaya yekuti baba namai pavanosangana zvinogona kuwanikwa ndaiti patinoita bonde tichimbopedza ipapo kwete zvokuti zviyatombotora nguva refu nguva diki diki yatabva kupedza kuita bonde iyo ndikatarira nhengo yangu ndaibva ndaona nhengo yangu yakazara yakachekwa sezvekuti anongotiti reza dzamiso dzakadai indopinza mukati tichingobvisa kudai opa saka taima unoramba uchifamba iya nhengo iya inenge ichichekwa kubvarurwa nezvekuti nguva yaunozoti uchingopedza kubvisa ukatarira kudai chero yemudzimai mafirst days ndaitomuratidza taraone zvandiri kuita taraone zvandiri kuita zvakatorera nguva yakati rebei tichimbozama kufambawo tichimbofambawo sezvo isu pachedu takanga tiri vanhu vaipinda postori saka nenyaya yekutevera chitendo chedu chiya taingoramba tichingoenda tichingoita zvimwe chete dambudziko rina kupera kuzosvikira pakuti ndikazosvika pakuchitaura ndega kuna mai mushure munge ndati ndandakagara uya munhu akambenge akambowana mudzimai ndonga pakati semakore kana asikati kuwanika nama10 mai wakazotishanyira ndokuchitaiti pane zvandaida kuisa laini namwe foni yangu yange yapera moto ndobva ndachiti andipewo foni yenyu mai ndikuona nhamba dzemunhu uye anga akambowanana namai dzakaseviwa mufoni mamai ndikabva ndatarirawo nenhamba dzemunhu uyu indomuziva kumai vachinadzo nhamba idzi for 10 years chirudzii tega tikangopirawo simba nazvo tikadzidelita ndifunga zvokumasikati nhamba iya yamai wakazobotikumbira foni yakabva yachipinda mufoni ichitadza sekuti yafonekwa nekubuda futi mubva mufoni iyi kupinda nekubuda mufoni yamai ava wakazobvunza mama chirudzii chamunoita mai wakabva waramba nyaya tikangoti atisiyanaofoni tikabva takutisiyanei naye nyaya yakadaro takazogara kubva ipapo munhu uya mukoma akaramba akuchingotitumira mamessages mai vachiti vakatishanyira handi musi tati nawoka everything zvatataurana nawo mai zviya vanonomuudza munhu uya tikavapawo mai chino vanonomuudza munhu uya obva achitanga uchititukirira futi nekupa chinhu chiya saka zvinhu zvazvina kuguma zvakadaende mashoko avanenge vataura acho takavapa pampu yatatatiwanawo kune imwe muindia yakataurwa vakandifonera ine vakati baba wangati kundipa chipambu chakafa here chisingapambi yajose nyowani vatadza neyemunitengera pambu nyowani
mashoko iwayo sezvaari akauya ari mufoni atumirwa nemunhu iyeye sezvaari, asi ukavabvunza vanotobudza kuti ndinoenda muona kupi, asi ane chikwambo here chinomuita kuti azive zvese izvozvo. Pavangowira chete izvozvo tanga tatokona nepapa tikachitosheyaniswa kunzi munhu ngatotora zvinhu zvake atobuda, umwe wotora zvinhu zvako ubude, iwe wotora zvinhu zvako uende. Hapana kana kugadzirisa nyaya, hapana, kungoti wobuda takutobuda nemwana wedu, tora zvako izvi ngatinyorere naaffidavit rekuti iwo watora zvako watora zvako. Pakushandisa zvonzi imba takavaka imba kumusha neimwe iri kunoku kwatakawana ploti kunoku, zvikanzi iwewe piwa mari yako, kana zvakadaro zvisingaiti uchitora ploti roro, ndopandakazo inini handisi kuda, ngaasare naro, ini handisi kurida. Kana ndichizviziva zvangu kuti mangwana toziva kuti tichangozodzokerana, ava vavengi vangoya pakati pedu kuda kuzotipesanisa, but isusu pachedu tichazowirira. Kana zvimwe patainzi sheyanaika ndaitobvisa zvimwe ndichitoda kutotora zvakashata kuti nditese vaende nazvo. Hazvina kugumira ipapo. Mumba matinogara takambogara navanatsano. Zvipfeko zvemukati ndakuona zvipfeko zvangu mukati musisina munhu. Kunga ndakaita mazuva ndaizoona chipfeko chimwe watova munhu mukuru tsano vanacho ndiwo wakachipfeka, handichakwanisa kubvunza. Pakaita nguva umwe musi wakapinda tsano tese tiri mune hanzvadzi yavo, wakanovhujunura bhegi remapendi yehanzvadzi yavo kuri bheura pamubhedha vachitsvaga vachiti mandibera mari yangu, mandibera mari yangu. Ndikabva ndangonyarara. Nyaya yavari kutsanangura izvezvi inyaya yekuti ndaibvunza kuti ina handichanzwisa munhu kukitika pano, kudai imi mune chekuita nemunhu wamakambenge makawanikwa naye kare. Sei mai vari kuramba vachiita izvi? At the same time, sei uyu munhu ari murume uyu ari kundiramba achinditukirira? Kutukira kusiko kuti ndekwa akapedzera kutuka zuro manheru. Zuro iyene, zuro usiku watabva iwo, topapedzera kutumira mameseji achinditukirira. Ini handapa ndakambomupindura. Saka sei zvichidaro? Zvakabva zvaita sekuti hanzvadzi dzacho dzakazouya wanatsano. Vamwe chete vai kundibira zvipfeko zvemukati vaya. Ndokusvika pamba tokutangita noizi neni. Kwakutorwisana pamba. Kwakutondirwisa pamba. Ndopandakazochipotera. Pandakazochiuya kuna sekuru kuno. Saka zvese izvozvo mukoma Robert hazvisi zvoga. Tine pamwe futi pokuti iko zvino tine dambudziko rekuti inini ndega pachangu. Kana ndikachiti upenyu hwangu hwakuchitsvaka kutoenda musango, handisi wokuti ndiri munhu anga asingazvibatiri, ndaiva munhu aizviraramirawo kuti wane mhuri, kuti wababa vanokundwa vachitsvaka unowana uchekudyawo musinga. Asi munozoti tinotukwa sei zvinonzi handina kana chandinounza pamba. Mararamiro atoita ese andazi kuti mudzimai ndiye anondiraramisa nemhuri. Vakauya baba vakanditukirira kundinyadzisira nofunga panzvimbo patiri ipapo pese patinogara takakumbira kugara. Vakanditukirira kuti zvekutanga kundishoropodza vese nehanzvadzi. Ndikasvika pakunyarara, handina chandakazotaura ipapo. Nyaya ikazongopera, vakachitora midziyo yavo vakanditorera, vakatisainisa kuti marambana yoenda kwako yoenda kwako. Ikozvo nenyaya yekuti mudzimai ndikati handichatevereri, iwe mudzimai toredi unouya. Tobva ipapo mudzimai adzoka, ndopatagara pasi takona kuti una mudzimai nguva yese yatadhonzai une dambudziko rekuti tiri pamba, tikabva kuno takuenda kumusha, tikaenda kumusha kwati zvaka takuda kusvika pamukova anobva tanga kutoenda kumwedzi. Tozobva ikoko pese patinotora nguva yese tiri ikoko anenge ari kumwedzi chete. Musi watinotaakuzoka ndopanogumawo. Tichisvika pamba kwatiri kuenda kumba kwati zvaka tinowana tichingosvika pamba vanobuda vanoenda kutoilet. Amene kuti kutoilet ikoko isusu tiri 3. Inini ndine musikana chete ndiri 1 pana mai vangu vane vakadzi 2. Mai nene vangu vane musikana 1 vakomana 3. Mai vangu vane musikana 1 vakomana 3. Mai vangu ndovekutanga. Dambudziko irori rekuti tikangosvika riri kutaurwa neavaendere chokwadi. Tikangosvika patinongoti tichisvika chero tikasvika na 1 AM vanotopinda mutoilet. Amene kuti mutoilet vane nguva inoitei. Chero pano pavakauya musi weChristmas sekuru patakazotadza vabata
vakamhanya vakabata humwe vachidzika vakadai vachiri ndoda kutsvaga toilet. Vabvako vakadzoka mbavambopinda mumota ndokudzoka ndokuti ndikunzwa kutsva ndinoda mvura ndobva vapiwa mvura vakanogeza futi toilet uku. Takamirira nguva diki diki ndoda kuenda toilet unoshati toilet yavo chero pese paneti zvokuti chero izvozvi zvinguva yatagara ipapa dai vatosimuka patinoda kungonoti tiri kunoshandirwa chete vanototi toda kuenda toilet amati kutoilet kwacho kune kuni nemurume kutanga makanga mine matambudziko futi ramaisangana nawo kwete mumarriage mune matambudziko because hazviri kwese kana inini nemudzimai tokunanetsana totizane basa rese even kana sekuru achapona manga mine dambudziko ramaisangana naro spiritual. Tingatongoti pamwe zvekukonana izvozvo kwete zvekutoti pane zvimwe asi waingoona kuti izvi zvacho nezvimwe zvacho zviri kuitika asi nomao zvokuti zvinenge zvingotuma munhu kubuda mumba asingatogutsikani newe ndo dambudziko randaifesana naro kusvika tasosiyana. Handiti pamaizofamba nemurume wauinayo basa ranhasi tsanangudzo dzaiti chii? Vane tsanangudzo dzaingoti imimi muri kushandiswa kumhuri kwenyu kune vasingadi kuti mimi mugare mumba vanoda kuti mungoita basa rongofamba nenyika muchingoshandiswa ende pese pandinoenda ngosvika ndomawadzira vanenge vachingondita kuti mimi mutori nedhimoni rekuti musatogara pamurume havasi kuda kuti mururwe vanoda kuti mimi mugare pamba muchivachengeta noti kutaura kwavo vane vachingoti hamusi kundichengeta ndichengete ndikati oraiti saka inini kamila kuti ndikuchengetei inini wacho ndichazoveiwo mangwana kwachazondichengeta wacho mangwana ndikasamira izvozvi ndichitsvagawo kuti ndorarama sei ndichitsvagawo pekuti ndigare ndikasadai ndinokunda here pamwe unogona kutonotenga stand wanotenga wavharwa wanotenga futi imwe wavharwa uchingoona kuti life yachionika haisi yekutomboda kuti ndisimuke kana kawani ndokurarama kwandiri kuita panguva ineyi. Saka ana hata dzako dzinopindira seiwo zvakare mumarriage mako? Indotongoona soti kana iri tori spirit iri mavari isingatodi inotoenda nekwavari kuti inini ndisatombogara mumba noti hanzvadzi yangu kana chayatongotaura ichitongoudza vabereki vanototedzera zvaari kutaura akangototi he mari hana mari ari kushandiswa nemurume uyu uchitarisa kuti iye mari imwe yatinotombobata so pamwe pachoga unotoona kuti handina ndombozi chinonzi muriwo chandotenga mumba handizi chinonzi madomasi vakawana kana kuti mune ice cream chaiyo vanoti uri kuchengeta ari kuda kuvana vake kudarika inini vanoda ivo kuchengeta vakawana mune zvinhu kana kuti vakati katenga umwe mudziyo vanoti ndipe ichi chamareplacer ichi ndiri kuchida ndiende nacho ndozvavatori izvozvi pavakatoona vavatochiva zvimwe zvinhu zvaitova mumba imomo kutoti ndikutozvida nedhishi patakashiyana komapulesi mashoma 1 kodhishi hapana 1 kochipi hapana 1 ndikutozvida ndakaenda nazvo ndimaya ndimai wekubereka ende dambudziko randinaro inini ndotoriona kuti kana hanzvadzi dzangu vanaro asi havasati variona munodza kuti munhu wa98 asati aroorana nhasi asati vasikana magirlfriends anotoita ko paakambofungidzirwa kunzi apaita mwana hapana unotoona kuti idambudziko anonodanana nevasikana vakatoroorwawo vakatombobva mumba ndo vasikana vake hapana chaanomboita izvozvo haasitombofunga kana kuroora kana kawani asi ane achiteera nini ndichiti ndagara mumba ndakundawo rimwe dambudziko rekuti ndigare mumba anokuda noriparadza futi. Pamati munoti mukaenda kumusha ndovaenda kumva takautira imimi semudzimai makambodzera mai venyu kuti amai ini ndio dambudziko rinokusangana naro pese pandinosvika kumusha makamboudza? Ndakaudza vanoti iwe uya kuno kumusha tifambe. Makamboendere mwana? Takaenda asi hapana chinombochinja.
tinotoenda totofamba totoenda naivo baba vacho asi mukangosvika pamune mangosvika papo pamasoro pacho vanoti pekutanga waenda kutoilet pechitu vachinokubhada mapa vanokukaruka vatosimuka utoenda kusango hapana vanovaudza ndozvatakatostadha nazvo kuti plus imwe nyaya mukoma ndeyekuti pacho pese panoenda kunoshandirwa vanhu hakuna vasvika pakuneta nenyaya yekuti mai vanotanga vaenda ikoko voudza munhu uya kuti taurai zvakati kana asvika izvi hakusi kwokuti zvakaita zvokufungidzirwa zvinhu zvakatotaurwa mushure monge watoti uyai kuno kumasvingo indokubva ndachiti inini mwoyo wangu uri kundirambira zvinhu izvozvo munin'ina wavo wanga wataura ndowawakafonera kuti kana akuuya mangwana kusora mangwana ndiudze day before ndibva ndamhanya toenda tonoona munhu uya tobva tamutipa zvokutaura saka kuri kuti pese panosara vachifamba kutsvaka kubatsirwa paya vanenge vatoudzwa zvekutaura rubatsiro rwete kuti pawanike zambuko dambudziko ripere harichawanika tosaka mazotazoti kana hongu matambudziko arimo mumba hongu zvese zviri kuuya kudiwa handisi kumbodiwa asi handinge anyanya kuvarira kuti vatezvara nevamezva nekwandakarora ndidei hachisi chinomanikidzwa nyaya yangu rimoti kuti ini naiye wacho watakarorana naye tine patinonzwanana tagona here kuti tiise musoro pamwe chete tosaka mazona tazosvika kusvika kuno kudai vanokuudza kuti pei yako iwewe ishandise wega iwewe ine ndo zvandinoita nababa vako tora pei yako unoshandisa wega mari yangu yako ndeyako yemurume ndeyake iwewe tora uchitenga mota tora uchitenga license rako asi uchidaro vanotokudza kuti tiri kutoda mari kudoko ivo vanoendawo basi asi vanotokudza kuti mari yako tiri kuida oraiti vari kuda mari yangu ini ndiri kuda kudya vari kuda kuti titora license vari kuda kuti tenga mota ndotombovabvunza kuti nemi mama ko baba avava shopu iri uko ndeyani handika vakavaka shopu iri uko ndeyani zvonzi ndiya baba wako kana Meravi kubvira mukadzi mudiki oraiti kana muchiri ndiya baba vangu naMeravi saka vakaizvifambisa sei imi muchindiudza kuti ndofana musaita izvi nemurume wangu ndofana kuita zvangu ndega saka muri kuzama kuti kudii ndobva ndavabvunza kuti oraiti naimi mama ko pambapa pamakavaka imimi pambapa ndekukumusha kwenyu here kana kuti ndekwemurume wenyu zvonzi ini ndiri kugarira vana vangu ndikati saka inini moda ndite sei ndogarira vana venyu here monditi vakakumusha saka unongoona ndinenge ndiri panguva neimwe zvekare mukoma yekuti usiku hatirari zvamuna takadaika hatirari vanesu ndangofanana nagadhi anochengetedza mudzimai uyu zvokuti ndiri kuda kuzviita aneni here kana asikana abuda enda kubasa kuda hazviiti ndofunga ndinogona kuita kuti 5-6 times dzaanomuka achida kubuda nepawindo 5-6 times dzaanomuka achida kutobuda kutoenda kunze pakati pausiku ndokutobata tikapinda kuti takwira mumota akatanga kuti ngovhunduka ndofunga takaita maincidents andikwana kana asingatokanganisa 10 chaiwo ekuda kuvhura dhoo mota ichifamba tikatowasvisira kuti ndo chimiro chandikusangana nacho mumwe wangu kuti kudai hana yake here akada kungovhunduka anogona kugovhundukira chinhu chiya chekuti chero muchidhiraivha mota muchifamba anogona kugovhundukira akada kutobuda nepawindo ndofunga akandivhurira dhoo mutauni maya akada kutosvetuka ndikatozumisa saka ipapa nepandimireka ndiri panguva kuvhunduka ikoko hakusipeka chero kubasa ndinotovhunduka singandizvoti mwedhi ndanga ndakarara ndiri patebho ndakavhunduka ndandisingatombozvi kuti ndiri paine isingamborizivi zvizvi zvekuitika ndakavhunduka ndobva ndaita zvekuchonjomara patebho kudai ndobva ndanozviwisira pasi zvokuti daipa pane chinhu chinokuvadza pasika ndakavhunduka ndatova pasi zvokuti daipa pachinzi pane chinokuvadza kandaigona kutofirepa amai vapa kana vachitumira mameseji nekukufonera vari normal vatari normal because havatambobvisa zvezvikwambo nezvi vari normal
Kana ndozita nokumasvingo ana mushando kumasvingo indoto tibatasiya pekutanga ndakatombofunga kuti pamwe unhu wekumasvingo asi ndikazozvitarisa ndoti ko vamwe ava vamwe vanenge navangu handina munhu wandotombochianonga ndoverenga kana 2-3 vakatoroorwa zvakanaka kana kuti vanotogara zvakanaka indotoona ndichitogara zvakanaka nokuti kana ndichitoona chikafu ndichidya zvandiri kuda ndichizviwana ndikakombeyawo futi nemumwe munhu wandii ndichionaka ndotoona ndichitori nani but vanondishora kusvika pekupedzisira. Kuzivakwashora ipomo ndafunza kuti ndamainini sizvawati vavati mai chaivo nyakubereka chaivo vanotorwisa zvisingaiti ndakatomboda asi ivo ndo vari kuroya kai asi ndo vari kumuka ndobva ndazodzoka ndoti asi vari kushandiswa nemunhu akaromba kuti vavenge inini mwana wavo ndozvandakangofunga noti ivo manje izvozvi ndovapamberi ndovava pamberi pekutoti havatombodi vakatosvika vari siriyasi havatodi kana imba baba vacho vanotombozvidzora so izvozvi pavakazvidzora but mai vakati no imba ngaipere zviitire zvinhu zvako iwewo ndozviitira zvinhu zvamu of all the way tavaka umusha tavakawo tawanawo ploti redu tiri kubhadhara tavaka tapedza takuti takudawo shifta kuti tiende tinogara vakuti umwe nomwe ngaende kwake. Ava mutaura kuti amai nababa vanouya kumba kwenyu vakauya kumba kwenyu pamwe vakati ramba naye ndokuya neaffidavit form rakatotsvagwa usiku ihwohwo rakatotsvagwa usiku ihwohwo kutoenda papolisi hatinaurara kusvika vana bamunini natete hanzo vakachema kuti meguru ndimi mune problem meguru dambudziko munaro navabereki venyu havasi kuda kuti mugare mumba vakachema zvikanzi iye kucheme chii vanochema chii maromba uchifunga kuti oreti chiro ndambonyanyoshoreka zvekudiko zvekunzi vaiti vatora affidavit vaifamba mumba menyu vachiti mubhedha vaitotinyorera naye zvinhu titobuda izvozvi vachinyora mubhedha vachiendawo ploti chiendawo stendi chiendawo vava kuda kutotora zvikanzi ndozvavaida kana naizvozvi vachiri kutorwisa saka affidavit vanaro lezvo rakaenda nani affidavit mapedza nehanzvadzi yangu ari kupanzvadzero ari kudombosha ndi asina mukadzi ana saka ndikwamarambana pamaenda isusuwo neurweseri ndouta kutotaurirana mataurirana ndopatakazoya kuno kwasekuru wati nemurume wekutanga wako iwo amai vachi kutaura naye hanzi why handikuri kuti mine 13 years maamizi saka after 13 years avo ushamwara watinga varambidziko handiti saka chinozoita kuti murume iye ex yako izotuka uyu chii ivo vari kuratidza kuti vari kutaura naye kandotongoti pamwe ndo wavari kuda nokuti inini hapana imwe dzimwe nyaya dzandotaura navo ini mai handina kana dzandotaura navo ivo ndo vari kutotaura naye inini havandiudzi kuti vataura naye kuda kumushandisa kwavari kuita ndokokuti imba yedu iyi iparare chandiri kuona ndakatongofunga kuti pamwe asi light riri pane ava ndo riri kuvatadzisa zvimwe zvinhu zvavari kuda kuita nokuti imi mungati munhu wandaigara naye kutomeka sure kuti tatoparadzana akatora property yangu yese ndokuenda naye hapana kana chaakadzosa hapana takatotenga mota zvimwewo zvandananotora kunana TV sales ane mubhedha akatakura ndiye handina chandakatora iye ndiye akaenda nazvo nanhasi andomboziti zviri kupi ngataiwa takura roende nazvo haina basa nazvo munhu wavari kuda iye aindiparadza wokuti chero mari ukaiviga chero papi unowana yasechi ukaenda naye uchitosafa wesi ndo wavari kuda iye tototi ndo wavari kuda asi nini havasi kundiudza kuti ndo pamwe hamuna kuroora kadzana vakatobvisawo mari yakabviswa neuyu ndo yavakabvisa ndevakachatiko aiwa tongoti munhu haupedza woroka but unongoti uzikamwika mari yaakabvisa iye ndo yavakangobvisa yakangofanana asi ini chikuchiisa chekuti uye vanhu kuramba munoramba
after 13 years chikuta kuti uya adzoke mumarriage venyu chii? ndimai notina iye mata message ane mema mako ima message aakataura ari kusaunda sekuti vane ushamwari huri behind. Tingasazve because iye haabva handimuniyeyo zvokuti kuri kokunzi kuchengeta mamessages ake ka mamwe acho unoguma kutodelita kuti ikangopinda usina kuiverenga utoti zvokuti dai iye anotaura chokwadi zvokuti inini dai ndainzi ndaitaura naye dai ndainzi ini ndaitaura naye dai akatotaura kuti mukadzi wako ndikutotaura naye kana ndatosangana naye mutaundi kana ndasangana naye kupi nokuti ndiye anenge achirwisana nezvaari kurwisana naye. And iko zvino rimwe dambudziko futi mudzimai wangu kuti takagara magara takata hatichanzwanani. Ndofunga kubva vabereki vasati vauya taitsikirana tichifungirana tichironga tiri pamwe chete. Kana ndofunga mona pa10 dzese dzichikunda dambudziko remurume uyo inyaya yekuonesa netrust. But mumba medu iko zvinoka kubva panguva yabereki apa chakachikara mudzimai handina chandinoronga naye ipapo kutoti tikutaura takadaika chero patatakagara panze apa ndada kutochikidzira kuti inini ukangodaika ndakuenda nokutanisha image yako basi chiri chikonzerikuwedza kuona kuti asi ndatomuudza ndikatomuudza kuti hausiriwe mukadzi wangu wandaiziva pawakauya uchiti ndakacheka jaketi rangu akaona jaketi rake paaenda atorwa aenda rakavhurwa musi watauya kunoku lining yese rakabviswa ameti wakabvisa chinoti izvozvo rakadambuka asi ndomuswa ibhero asi rarakatosimba ndakawana rakatodamburwa nechemukati ndikatobvunza hanzvadzi yangu kati ko jaketi rangu rakabviswa nani radamburwa nani rangopfeka 1 day ndichitouya kunoku radamburwa nani hapana akapindura. Imwe nyaya mumba matinogara bedroom medu nowa marooms edu haakiye i1 rinokiya tofunga ndakaita maizi kana ndisikatokanganisi anokwana kuita 5 ndichiti mumapendi ndaigona kuwana makazara powder so pamwe pacho unogona kuti utozvibvisa utozvizunza mapendi wana makazara powder zvikazonyarara hazvichati mai vakazobuda pachona vakati imba iyi hamurarami haimbofa yakararama imba iyo ndoda kuiparadza tsano pawakaita uchida noiza pakati imba iyo ndoda kuifambira baba pawakauya ibaba vakatoti ndiri kukutumbira nyoka feya kwete zvokuti ndiri kutaura majokes wakada kutobvisa hemba ndoitira tsvina munomba vakatodudza kutozobatwa nevanhu kutobvisa bhandi vanhu vana vakaungana saka musi wacho watatatoya nawo panapa takatofara ndikatoti vauya zvaita ndikati iwewo pawakauya kunogovaya nani ndikati ndakauya ndega zvikanzi orati saka sekuru vakati chipa nhau yemari ndikati ini ndakapinda ndikakumbira ndikati sekuru ini ndiri panguva ndiri padambudziko handakana mari ndibatsirei sekuru zvikanzi isati divi zvokuzonzi kana pane zvazoitika imomomo tozonzi kwanzi yechibvisa yemari ndikati kwemi munogobvisa mari yeiko kana pane munhu anenge akabata kandi achabvisa achaita hake zvaachaita kwaisusu kana tisina handiti kuda kubatsirwa vangoti uya nevabereki vako chete havana mboti vari kuda mari isusu zvokunzi tizonzi mari izvozvi handina kana mari iwe wacho hauna kana mari ndakati ndosaka ndakauya kuno kuzokumbira kuti sekuru ndibatsire iwe ini ndatambura saka kumira kwatakaita pano ndaingotukirirwa nemurodhi hapana pandanda ndiri right ndaingotukirirwa kusvika ndazopopota takuya ndikati ndaneta nokushandiswa manini muri kundishandisirei kwemimi manini ndikatonyembera ndikatoita confusion imwe singaiti murodhi kusvika vazoti ngatichimburaiti panapa tabva ngatichienda tichimbonobatsirwawo samwe izvozvi tiri murodhi kudai ndikati ndobva ndanguvati it's okay andi ndokuendawo kwatakaenda kune munhu anopinda inonzi jengemicheni ndokunobatsirwa ipapo takagara udano ndopakanzi panapa pa5 wenyu pane munhu akaenda kumushonga abata mushonga asausi wokugeza mushonga wekuti akapiwa chimuti chekuti aite bhizinesi azvichengete asi mushonga uyu wakachinja asi ndaona azvimba makumbo muno hapana akabvuma
hapana akabvuma. Saka ndo pandakabva ndati ini ndatoona kuti panapa ndikasatotaura panapa ini ndichazosafa ndadena hondo ndini. Ndikati uri wega inini ndiri kungofungira kuti baba vari kurambawo kuti kun'anga vakaenda asi vane mabhizinesi avanawo. Saka vanogona vakaenda vachida kutsigisa bhizinesi ravo. Handina kana chandotombosiya. Saka mheno zvakangoitika ipapo ndakangobatwawo nemuspiriti yakangondibatawo. Pandatotanga kunamata. Ndichinamata kudaro ndobva ndatotanga kutonongedza kwavari. Ndichibva kunongedza kwavari hanzvadzi yangu ichihakirawo ichitotanga kunamata zvikanzi taurai chokwadi baba. Baba vaya havana kutaura chokwadi. Uye akatotyawo akatoti idzi hondo dziri papa handitsigoni. Akabva angoti ora tichiuya tichingodai tsika itsoka dzenyu isai mudhishi. Ndobva ngonamata ndokukushawo zvakaita ndokuenda kumba. Tabvapo zvikanzi vapi $5 sekuru anoshandira vapi $5 ati hatina izvozvo hatisisina mari. Aiwa ndatozovapa chete mari nekuda vakaiti todazovapa noti havana zonyadzisirwa. Vakabva vangosiyana. Ndo nyaya yacho. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.